Yeah, saka panapa ndo pacho. I'm not happy though. Aiwa, very sorry Mr. Ngomasha, asi zvinogadzirisika. Panapa tichani. Aiwa, vanondiziva. Vakataka. Aiwa, vanondiziva. Ngoza mungambode ku. Zvinogadzirisika. Paone, nice beds eh? Ngambode 3 months remare. Shira no. Ataunga shira pana. Atangamboite 3 months. Ngachingove. Makadi. Tiri pa makadiwa. Tinofara mbino rakadi basa reni. Basa riri right zvaro. Kaita kule zvasimbe. Hi boss, what do you say? Tiripo. Tamboti kunzire basa. Musataurise kuti mavaunzira basa ka. Ameno mukoma munowaziyawo. Yeah, tinowaziya. Okay. Ndauyaona mukoma. Dai kusiri kunzi ndiri munhu anonamata. Dai mukoma ndavaendesa kumapurisa. Dai ndatovasondesa. Ndazongoti handasvike ikoko. Ndangotega nawo kuno. Dai ndavasondesa. But ndangoteerera hangu nyaya yave kuti vanditi hande kubo clinic. Mukoma ndavapa mari. No, I'm not referring. Ndatokutora zvechisimba kuti ndiwe nempana. Mukoma ndakavapa mari, I think November kutanga kwacho. Okay. It was mid. No. It's first kutanga kwa November. No, it was mid-November. It was kutanga kwa November. What is it for? Taikuda muna October ndichikupa ndakakupa mari. Ndakavapa from there vachiti vanoita mabhoo. Up until today hapana bhoo ratwatua. Chinhu chavakangounza kumba kwangu zipaipi rimwe rakada kudai so re-white, re-blue. Ndocheka chinhu chavakauya nacho. Challenge yandakaita manje on this Before you say particular your challenge, vakauya pamba vachiti vari kutsvaga mvura newaya. On this particular project, problem hombe, main challenge yangerepa inchi ndine kopa yanga ndinoshandisa apa yakandirasisa. Ndandisira ngwetaurira. Vaita zvavo zvekopa waya izvozvo vakachinja vakati vanoshandisa the traditional method yeguava tree. Vakatrya neguava tree vakati havasi kuona mvura. Kwakuzongoya anenge pastori namvura pambani. Vakazongoya nezipipe rakangosiya rangodzimikirwa so handitoziva kuti vakaridzimikira nei. Kudzika pasi rakadzika zvaro but hapana mvura yerupo. Okay. Vangava makadrillere boss. Kuti kudrilla here ndakachera. But water table manje Don't talk about water table. Hamutomboziye chinonzi water table. ndopandikuti panenge pane miscommunication yakaita. Hangaite miscommunication because ndakatsanangura ndikandikuda ball. Dai ndaida mugodi ndaikuudza kuti ndoda mugodi. But ndakataura ndikandikuda ball. Rinozoiswa pump, mukatondichaja pump, mukandichaja hamene inonzi casing. Zvese izvozvo ndikavapa mari yacho. Asina nhasi, hapana chati chabuda. Netuwaya twave twotwo, hapana chakabuda. Okay. The copper wire, tinoiti tera wire. It's a traditional method yekutsvaga mvura. The guava tree, the cork bottle, zvinoshandiswa zvaishandawo mawater tables edu panga chiri right. Right now, water table yedu yadzika. But zvinganzi zvekuti November ndo pakadzika water table. Naiwa azviite. Hatupatone nguva saka ngavareke. So, isoso tinoshandisa a machine inonzi geological profile survey machine. Andifunga kuti vanotomboiziva nekuti pavari ipapa havana kana foni, havana kana chii. Ndapindonovatora pamba pavo. Kamushaka ndinokaziva. Mushini unonzi hamuna. Okay. So, machine wedu uyu unoona frequency data. We'll convert it into a graph and then also tipa ground profile. Alright. From that profile, ndo patinozo pick a point yekuti ti drill. After the drilling, kana taona point yo tunaisa peg. So I was assuming kuti paka kuisira I casing yo maybe vaida kukuisira I peg. I don't know. Yeah. That's a peg. It was something like that. Peg redu ndo ratinozodzvopora paya tozodrilla. Alright. Tadrilla tobata zokesa. Okay. Dambudziko riripo nderekuti izvezvi mabhiridha akatomira kuvaka nenhau yekuti hatina ball. Okay. So how long does it take kuti ndikwanise kudrilla ball nemi? Drilling a ball is 1 day. Alright. It's a matter of hours. Alright. Ndekupikwa muda kudrillirwa. Shawasha. Shawasha Hills. Yes. Or Shawasha Hills. Okay. Gletwin. Yeah. Gletwin Shawasha. Yes.
Okay, Gladden Shawasha is associated with a lot of silt. Kune chidaka. Alright. Chia chinoondomoka mukati mebhore redu. Yes, ndo ishu yandaityira. Hapana ishu yandaityira because hamuna chamakaita. Saka mirei vataura. Chinoita kuti mugodhi wedu patinochichera unenge uchiondomoka. Saka as a precaution tinoisa inonzi double casing. Double casing iyo tinokuchajai. Alright. It's not like a charge that comes to us. Tikukutengesera ima casings. Alright. Ama outer casings ekuti unazo. Okay, but how long will it take? To drill a borehole in that area, it can take us to 6 to 10 hours. 10 hours. Yes, depending nekuti silt yacho yakamira sei. Alright. Yes. Zvekuti chii chingadiwe kuti titange kutodrilla? The profile survey and the drilling and tozouya ku-installation. Musada uchateresa. Chamakaita chii? Chamuri kuti makaita chii? Makaitei? Chamuri kuti ndo chamakanyatsoita chaizvo. Okay, so installation yedu kana takuisirai chishawasha, I'm assuming kuti i-new stand akuna magetsi. Togona kuisirai yatinoti combo installation without pressure tank. Because pressure tank yedu ma components ayo anoshanda nemagetsi. So tongo kuisirai tank stand, tokuisirai 5,000 liter water storage tank is part of the package. Tokuisirai submersible pump inoendana nemvura yedu yatinenge taona pasi. Ma polypipe, bore security and other components. Pane kamwe ka digital box, ka intelligent box kedu katinoshandisa in place of the regular control box. In this case, atikwanisa ukaisa because kanoda panenge panechi consistent power supply. Magetsi will be coming in anytime soon. Okay, yes. So apa tinombotanga tango kuisira regular control box. Tozoya tichiri chinja as soon as pango connecta magetsi mutata chikuisira intelligent. But do you also do bore servicing? Yes, we do. We offer you aftercare. Do you know what? We do not have a once-off relationship with you. Once you come here, your problem is ours. Mimi muna ukama na uweni. Bosi kama ndewe kuya uzo fida shiri usually. Ano ene chikafu shiri. Wachiona shiri. More information. Alright. Yes. No. Avo tichazopedzerana zvedu. Ndaida kunzwisisa hangu. Saka tinokwanisa kuti tikatobhadhara nhasi mangwana totouya totanga. Motouya tototanga. And chakanakira intelligent box here ndechekuti imimi kana mukadzi wenyu kana mwana anokwanisa kushandisa smartphone. Tokwanisa kumudzidzisa kuti recalibrate in case magetsi awo yakawandisa kana kuti there is something faulty nechamboitika magetsi amboenda ambodzoka magetsi edu anongo yakadisturbeka pabhoho redu rototanga kushanda. So ma-settings edu iwayo anofana kugara akadaro achiendera nemagetsi edu neamperage yedu inenge ichibva papump yedu. So imimi you'll be fixing your own borehole. Tinoita kuti tiri kumba. Mega muri kumba. Sure. Yes. Inga zvakanaka. Zvakanaka. All right, ndinokumbira quotation yedu ye drilling first. Mr. Ngomashi. Yes. Masola mchiri kuita. Yes. Yes. Munoita masola takubatanidza ezvinezvi you know kuti akusisina magetsi ari kunidza saka takutobatanidza the home solar system neborehole. Yes, we have such a package yekuti tinokwanisa kuzvibata. Yes, zvinoshanda zvese zviricho. Yes. Ndine challenge kune kunogara mai vangu kwakanzanza havakwanise kudrilla borehole. But manje nhau yemvura iri kungonetsa futi hameno tinenga paita sei. Oh, it might be a matter of space, like we find high density areas, especially the even for us to maneuver to proper survey here, we can face so many challenges. So in that case, you need a tank and stand installation. Taisa tank and stand rear. Kunonze kujigara tank totunga tank. Tobata we akuzokuita mabulk water deliveries. Or the other option is vanokwanisa kuchera mugodi. Mashallow wells aya anokwanisa kuwanikwa aya munogona kuzoshandisa. Kana vane mugodi saka there is no problem. Tinongoya toisa to install a tank and stand ready. We link it mapipes edu from toisa submersible pump. Imomo we connect it vatone mvura mvura. Mugodi ndo vanana kuchera kwenyu manje. No, I want a bore.
I wanted a ball. Takaagrira kuti ball. But mugodi kaucherwa uchiswa ma-PVC casings. Ndopa ndikuona kuti vari kunyepa havana ruzivo nezvemabhoo. Musapote muchidaro imi. Dai ndiri munhu ane utsinye, dai ndakaremetsana nemistere vari kuti ndiri munhu anonamata. Musapote muchidaro muri munhu wokuziva. Zvanga zvaita zvavo zvequotation. Thank you so much. Ndokumbira. Handidi payment tinogona kuswipe. Yes, you can definitely swipe finance department yedu. Manokwanisa kukupay swipe machine swipe. Okay. Transfer. I'll swipe for that, then totanga profile yedu.